Opposition political party leaders fell over each other during the SADC head of state and the government summit as they battled for attention at the meeting held amid a blitz on political activists and human rights defenders. Azvipere mushe panapa toona kuti aiwa during the SADC summit kuchizovhugwa hombe nemukona anonzi Mutsvangwa uya pane chiitiko chakaitika chakashamisa vanhu chakanyatsa kushamiswa nema regional leaders. Sana mna mashuko abuda nyongo panapa ndibva subscribe like utina on the bell icon. Tichipinda pana monyo kwa muchinzi ZANU-PF spokesperson Chris Mutsvangwa cut a lonely figure while other politicians battled for recognition at the high-profile event. This publication, however, witnessed that while high-ranking officials would exchange pleasantries and jostled for recognition, Mutsvangwa was conspicuously alone, a solitary figure amid a sea of handshakes and embraces. At one point, Mutsvangwa was seen wandering outside the walls of parliament, his posture reflecting an air of resignation. It was a moment that captured the attention of many onlookers, including journalists who could not help but wonder what had led to his apparent isolation. Earlier this year, Mnangagwa fired Mutsvangwa from the position of war veterans of the Liberation Struggle Affairs Minister. Panapa tirikuona kuti pane chiitiko chinoonekwa kuti Mutsvangwa akaratidza another atmosphere yekusaenjoya kana kuti yekusawirirana nezvaitika paSADC chairmanship, kuti pamwe regional leaders pavanouya vachisheka mahands vanhu vachifara sevanhu pakuzivana kwavo mupati yawe ZANU-PF nema-regional leaders vachiva vachipa mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa muchairmanship. Mutsvangwa anoonekwa achizviisolata, ombobuda panze, ombofamba achifamba ega, hameno zvaaifunga. Munongomuziva Mutsvangwa zvaanongoita, zvimwe zviri weird. Ndozvikachitsanangurwa panapa zvichinzi aiwa Mutsvangwa ari kuratidza kuti zvinhu zviri kuitika mubato reZANU-PF haasi kufara nazvo. Zvotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nango mesection medu musaona subscribe like